ndikati ndiri kumuramba mambo zvakuita sokuti tanga tichiri kufambidzana ndoita kunge ndakumuramba nhasi handina ini ndanambobva ndakamuramba. It was 2018 musi wa 20 April 2018 ndobva vauya ndobva vabvisa mari yekuroora. Mari yekuroora iyi yakauya ina dombo natete nabamukuru vachiyozobvisa mari yekuita yekuroora. Vanhu vakatotambira mari vakadya. Zvadaro ini ndandine dambudziko rekuti ndairwara nebp yangu yagara yakakwira. Saka pakunzoni nditakurwe inini ndiende kumba kwemurume wangu pakabva panzoni hazviite sezvo muri kuenda kuchipatara ka2 per week. Yakanga isiri time wasted. Inini pandakanomuchengetesa ipapo kutaura chokwadi inini wangu mudzimai ndaitomunda. Handairoora munhu wandisingadi. Ndaimuda mudzimai. Asiwo kana mukadzi achisumudza muromo wokutaura kuti ndisununguro ndawana murume anoda kundiroora. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Initawana musara. Ndovimbisa kuti ndichataura chokwadi. Ndovimbisa kuti ndichataura chokwadi. Chokwadi pamberi pamakopi. Chokwadi pamberi pamakopi. Pasina manyepo. Pasina manyepo. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Ini nobeti nikadzini. Ndovimbisa kuti ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pamberi pamakopi. Pasina manyepo. Mwari ngavandibatsire. Papli, Rof Maya, pamusoro ini nemurume wangu chekutanga tanga taita nhumbu paitwa nhumbu muri muna February ndobva vauya kumba ndobva vabvisa mari yetsvakirai kuno nemponano vabvisa mari yetsvakirai kuno nemponano. It was 2018 musi wa 20 April 2018 ndobva vauya ndobva vabvisa mari yekuroora. Mari yekuroora iyi yakauya ina dombo natete nabamukuru vachiyozobvisa mari yekuita yekuroora. Vanhu vakatotambira mari vakadya. Zvadaro ini ndandine dambudziko rekuti ndairwara nebp yangu yagara yakakwira. Saka pakunzoni nditakurwe inini ndiende kumba kwemurume wangu pakabva panzoni hazviite sezvo muri kuenda kuchipatara ka2 per week. Munozouya kana masununguka panozouya kuzotarwa mwana. Inini ndokasariro kandakaita kumba kwedu ndangogara kumba kwedu nanhasi ndichiri kungori kumba kwedu. 2018 aiwa takatombodana gore rineri kubva tichitanga kuzovana gore rineri nderechiteni. Ndikaroora izvozvo ndotenderana nazvo. Asi ndapedza kuroora ini ndakaita chikumbiro kuna Nate. Ndakaita chikumbiro kuna Nate zvavo. Tikati hongu ndaroora
mudzimai ndinomuda. Asi pokuti ndimbofanumuisa pari zvino pakati manikei nokuda kwokuti takazomhanya hedu kuita zvokuchimbidza kuroora nenyaya yekuti umwe angaita pamuviri. Saka ndochikumbiro chandakaita, kwete kuti anoti airwara ndokusaka ndakaita chikumbiro chokuti agarire padhuze nechipatara. Kuita zvisirezvo nokuti imba yekuno kumvurwe inogara amai vakuru, ndiko amai vakuru. Saka ini ndakakumbira kuti handigoni kumuisa kumba kwamai vakuru. Ndizvozvo changamiri. Ndokubva ndati ndipe regai nomboita mukana wokuti ndimutsvakire pake pokugara. Sezvinongoitwa zvimwe zvinhu zvinoenda tinenge tine marongero edu atinenge takaita, asi zvinhu zvinogona kuzoenda nepasiripo. Basa rakabva rapera. Ndakabva ndadzingwa basa kwandaisevenza 2018 iyoyo. Ndapedza kuroora April, ndakabva ndadzingwa basa musi wa4 May semugore iroro 2018. Nokuda kwokuti nhau dzacho dzakanga dzamumatare, dzakaguma dzamumatare makuru, dzakanoperera kuSupreme Court. Nhau idzodzo dzakandiburitsira mari yakawanda, zvokuti zvanga ndaronga zvese zvokuti ndaida kuzomutsvagira pokugara, ndakati zenge ndazvisa parutivi, ndakutombomhanyidzana nenhau dzakanga dziri kumakoti, nokuti nhau idzodzo dzakanga dzatosunga chiraramo chose. Saka pashoma pacho zvanga ndakungowanawo panguva iyoyo, zvanga zvakungoperera kubhadhara maloya ndichimhanyidzana nenhau dzakanga dziri kukoti. 2019 kupera kwake taifambidzana zvakanaka, pasina kana dambudziko. Ndichitoendawo chitonomuona kumbe ikoko, kana ndine pandinapo padiki papo ndotoendawo ndotomusiyirawo. Ndinoyeuka kwanga kwakupera kwegore ra2019 kana kuti kutanga kwa2020. Padiki kumbira mama ndachingokume mbondibasire papo changamira. Chakazoitika ipapo pane paakazombondifonera musikana, ndobva ati shamwari ndisununguro, inini ndawana anoda kundiroora. Ndobva ndati kana wana anoda kukuroora, inini handina dambudziko nazvo, nokuti zvinezvi kutaura chokwadi upenyu hwakandiomera. Ndakati handina kana problem nazvo, unogo kana wana anokuroora is fine, toona kuti mwana tinochengeta sei. May 2020 akabva asati aenda kukoti, akandifonera zvekare akati ndoda mari yekuchengeta mwana wako, nokuti hazvigoni kuti mari yandinopiwa ndinongovavarirawo zvandirenge ndichiwana zvekuti ndigone kuchengeta mwana. That was 2020. Kubva ipapo aenda kumaintenance, ndakanga ndichimaintenawo mwana kusvika 2023 akazoenda kukoti. Nhau yanga ndada kuchipedzisa kutaura ndeyekuti akazoenda South Africa 2022 handiteka, ndobva ndakazozviziva atoenda kuSouth Africa. Akanoita 2022, 2023, 2024 ndobva azodzoka. Kutanga kwegore neri pane pandakasangana naye pa10 of apo, ndokubva handiti ndoda kukukwirira kudare kwa mambo nenhau yokuti iwewe ndakakumirira for 7 years. Ndobva ndangomubvunza kuti ko pa7 years idzi, ndobva ndabvunza kuti ko zviya zvatakanga tambotaura uchinditi wawana nokuda kukuroora, ndaitofunza kuti pamwe ndo dzawakutofambidzana nazo. Ndobva ngondipita kuti pepe ndaitamba zvangu. Ndobva ndati sorry, inini ndaitofungidzira kuti uri serious. Ndobva ndapedzisira ndichizoona kwauya Samuel. Saka pakajeka amai makwira mati uchiri kuda nezvamuire panapa padarira mamwe makope ayoaaa
South Africa. Mfunga ndakatovawo kudza week before kuti ndafonera nemasisters anga kuti anzouya kubasa kwese kwandaitoita vatosiyana ndakatombonochengeta sekuru vangu mubvunzo uri kutaura kuti mayazotsvaka kupuro here hamuchada murume here ndakaenda mberi noupenyu hwemumega bcause kuchiri kuda kuda kuti mutsvaga kuti muramba muikese then baba akadzimwe imimo vacho 7 years muchiri kudowe nezvemukadzi ino nzima ndaitolei ukati waitoda wakazungudzana ayo andinongotsanangura ndepokuti paipopo patakataura nachinditi ndawana anoda kundiroora ndaitofunza kuti zvatatotaura natiri vavirira taitofunza kuti zvakatojika zvakadaro kozouya chepiri handitendere ndipedza kutaura ndozopovukana kozouya chepiri chokuti akaenda South Africa akanoita makore 2 aripo kuSouth Africa alright zvechokwadi anga akandimirira mudzimai wangu nokuti ndakanga ndakaroora ndizvo here maitirwo azvinoita munhu anongosumuka kuenda Joni ozongodzoka paanenge ada kudzoka kuti ndichadayira kuti ndichiri kuda mudzimai pakadaro 2 years munhu ari South Africa achigara nani achiitei ndakazoziva zvezvejoni atoendako mushure mokunge mwana adzingwa kuchikoro ndanzi mwana anobhadhara chikoro ini ndo pandikazoda kuzotanga kuzvitsvaga kuti ko zvinogofamba sekuti mwana anonzi akadzingwa chikoro inini mari ndakabhadhara ndokuzoziva kuti mari yandakapedzesera kumupa ndo mari yaakashandisa kuenda South Africa. Munoberega wapedze kutaura mozoti muchitaura padare munorega wopedza padare tiri mudare saka isusu patinoda kunzwa ndipekutaura mafambiro amukaita uku muchienda muna kuoneka baba kaipo ini ndakavawo kuti ndafonera kuziva nezvakasara ndobva ndatovaudza ndisati ndaenda pavari kutaura nyaya yekuti vakandipa mari fizi vanobhadhara ndovanongobhadhara ndaite kuchikoro mari yandakaita indanetwa pay forward handina kuningira aiwa izvozvo hazvisiri zvotoda kungonzwa patoda kunzwa chaipo ndipokuti makawirirana here saamai vemba muri amai vemba kai munhu akaroorwa muri amai vemba makawirirana here kuti baba ndakumboenda kubasa zvinhu zvandiomera ini ndakavaudza wakataura navo mamisi kupindura kwavo vanongoti tsoke ndo zvavakaita ipapo vakangoti tsoke ndazvinzi enda henyu vakangoti tsoke enda henyu amai nhasi vari kuramba mumvunzo watikakwanisa kuaa makore 7 years aya akaendwa Joni ndapi period tati 2018 tati 2025 saka akazoendwa Joni ndapa 2023 mashura achichaiti hapana chaiti vaikuchengetei zvakanaka hapana kana kuuya kumba kwatiko kwavo vachitaura kuti vaizoya kumba vangu vasina kumba bonde maipanana hapana kubva musi watakanhengereke wavakabvisa mari kuvabvunze pakoti tikamborara musemublanketi zvakanaka iyi haifanira kuti pedzera nguva ndiri kwauri akapfimba kundiana ndini changamiri wakanga waonei chauka kuti unotaurita ndakangana komuchiwa changamiri wakachikati muchiwa zvaari nyama yake tsika yake chakaita kuti unoti amira pewe zvese changamiri zvakakufadza ndizvozvo saka kana zvakakufadza waida kungo kuti ucertify kana kupedza dambudziko ravakanga uinaro panguva iyoyo kana kuti wakanga uri kuti kana munhu akuroorwa anoroorerwa kuti pave nekuzogara vese kweupenyu hwavo kuti nditosvika pakuroora changamiri dai kwanga kuri kuti ndakanga ndisingamude ndaida kungo
ndonakidzwa naye. Hapana chaingonditadzisawo kungoti ndingotaurawo chokwadi kuti aiwa mwana ndakapara hangu mhosva ndinoripa iri mhosva. Iko kutoroora ikoko ndaitori nechivimbo choti ndichatogarawo naye. Zvino mhosva imwe wakaenda ukavimbisa munhu kuti aanda kukuroora akatsiga ukabvisa pfuma nekutenda kuti waatora waamukadzi wako. Mukadzi anoroorerwa mabasa emukadzi ndei kuti abve kuvabereki vako kune zvesewo zvanenge zviriko kuti aende anogara nemwanarume kuti tichengetane kuchengetana chete. Can you tell me 3 duties? Maduties yemurume nemaduties yemukadzi. Chokutanga chikuru chacho ndororerwa mukadzi kuvakaimba kubereka mhuri kuwachirana nokubikirana zvese ndozvinororerwa mudzimai. Mhuri inoberekwa sei? Vanhu mufana kutorara nese. Saka iwewe wakatevera here procedure yemarriage? Wakafulfill here the obligation of marriage? Yanga isati yafulfillwa. Saka iwewe pawaenda watora mwana womuridzi family apabata everyday panabata kamwe chete ndizvozvo. Imwe period chete yeprocess ndizvozvo. Anditi zvino iwewe apa tichiona uchenda uchinomisawo mwanasikana ipapo wanga uine vakadzi vangani? Ndine 1. Maiguru. Zvino manja ndio wakaroorwa nevakadzi vangani? 24. Ari kutarisira kuti munhu ndane murume anopinda mublanketi. Iwewe kufunga kwako waiti uyu anenge achiita sei to cure herself from the biological attacks? Nditaurirewo iwe. Atoreva nhema ndepekuti kubva abata nhumba ndinazobva tasangana. Process ini ndiri kubvunza ndati haungaende kunoroora kuti ndaroora wobva ungomusiya munhu akadaro. Ndizvozvo. Kana waenda kunoroora ndiwe unoenda kunomutora woenda kwaunogara ogara nemunhu wako. Ndizvozvo. Haumusi nevabereki vakasiva vamuroora avo vanokubetsera kutsigisa nokuziva kuti taane mhuri pano asi ane task yekuti ndichamuchengeta sei nekupinda mubedroom kunorara pabonde ndiwe. Baba kana vati ngambogara kuno zvasati wanemba vari kunokubetsera vakapinda naye mubedroom yavoswa chatipinda. Zvino iwewe wakamhanya ukaratidza kuti unomuda, which was deceiving. You deceived him. And you deceiving unoiziva? Ndizvozvo. Wakanomutora, you are not serious in marriage. Nokuti hapana kunyange ukaita mabanikare nevakadzi vakawanda sei wawatora wese unomekesha kuti mutoro wangu ndine utsviga ndokusvika paunoda kuenda. Zvino iwewe apa wakaenda ukanyengedza mwana uyu wakamunyengedza zvakazotsara zvoita zvokuzoenda kuSouth Africa nezvekuzoti mhosva dzokuda maregations. Chivimbiso chawanga wakamuvimbisa ndechekuti uri kumuroora, which was guaranteed kuva penyu nekuvafi because vakatendesa vakagamuchira mari yako. Imari iyi yakaenda kunoroora wakabisa chinechi pepa raukaroorera riri kupi? Aregerera mapandi nakuya nazvo. Atezo rako vari kupi? Vari paHariana.
avasati vareva pfuma yavo. Mune vana vangani? Mmochete. Mwana mmochete. Chiona manje zvakazotevera mukuitika ngezvekuti iwewe watora mwana uyu kana muromo wakazokuritsa kuti regai nditaurire jinda iyi kuti kunoku kune munhuwo ari kundimirirawo kwanga kukutsvaga kuti iwewe unoriekta here kumhanya kuti zvichokwadi ndichitorerwa bhepiri randinobisisa. Asi iwewe wanzwa izvozvo wakati ndangobadisa maintenance, panopinda maintenance, pane kunetsana, pane kuchinjana mazwi. Apangoya tiri pari smooth. Ndangu vachitaura kuti basa rakazonopera. Kazhinji kune zvimwe zvacho zvemeneji zvikushungurudza nekuti kune vamwe vasingaitwa zvinokanganisa basa. Nokuti mhepo dzimwe dzinenge dzakuti toda kuona zvauda kuitisa. Shaisana inovakika. Saka iwewe nauyi apa kubva kumararamiro yamakaita apa marriage apa ina kuoneka kwanga kungozaza mapotwa. Rudo rwekuda kuroora rwakanga ruripo. Asi panga pane rasi chete kungoti sekuti zvamataura kuti makachivana. Saka makabatisana mwana 7 years in isolation. Usingasangana nemurume wakatora kana mukadzi wakatora. Ingawandi vari kudzimba chaimo vamwe vacho 1 week chaiyo. Iwe usina kuenda naye pabonde anenge akutotsvaga munhu. Pane mabiological diseases yamunoziva makaenda kuchikoro. Saka iyo chirwere ichocho ndimi baba makatisunda mumba. Wanga since then wakakuzoita maboyfriend here. Saka nasi ugere chete. Zvavanoita ndezvekuvanika zvekubira zvena ndezvokuti ivo pavanenge vachida ngombo yokumboritora namati yeusiku. Saka unisitikezino yachizotorwa matee nongo yangotwarwa ndotoenda nayo kune rwendo. Unozva zvandaiti ndaitoitira kuti pamwe ndakazoramba zvinozonzi anenge achita sendinoyakutoka haazoya chikwandiri ndakamunzwa kuti ndinoita sendinoda ndoshandaikuitira. Vurikaiwo misoro vanangu. Kana uchiona kuti murume uyu ari kudzivirira uyu kuna mai guru mukadzi mukuru ane machallenges iwaya haasi kuenda kwevhijero andiko kwarugara here. Kune vana vangani? Kune vatatu. Saka you are not balancing your polygamist. Your polygamy hausi kuibalansa kai. Nokuti uyu ari kutotaura achiti izvozvo ndakatomirirawo iwewe uchiri kuenda uchitomubira. Saka uri kumutora kuti ihurerawo kai. Spare weight. Ndozvauri kundirevera iwe. Saka inini izvozvo handizvitorarete. Mutetero here mambo kupindura. Ndopindura. In fact mubvunzo wandoda kubvunza kunaita. Vunga. Naita wani. Hausiriwe here wakanditi usapoto uchisvika panopamba ndifonere unondimirira kuti. Pamusoro unozoti nyaya yachena inozoita kunge yakudzokera kumashure nekuda kwokuti vanhu vakagumbuka mukubva mukutanga pavakabvisa tsvakai kunyambura baba vakabvunza baba vakumbunza kuti mungwasha munozondisira mutoro zvachose handizi mungwasha akati kwete mudzimai wangu unoita sendomoro amai vangu vakafa abva kurwara kwaamai vangu yese vakambotipa mari pamunda vachitipa mari yekuendera mama kuchipatara but amai vangu vakafa vakavigwa pamuti vakanga vasiya parufu rwaamai vangu ipapo pandori nenoizi yakaitika nekukonzeresa nekuda kwavo vanhu amai mimi kuvatezwa baba inarike makwira dare muivika panyaya hombe ihombe vakabviswa pfuma vanhu atezwa navade varipo achivhunzwa namambo kuti mkwasha muzive handizvo chakati izvozvo
komunobwira nega muri megasi baba vakasvuka saka inda ndisina chekuvatakurisa kuti ndonzi Havana mzazi. ndinazo Koyadi kuuya mumira. Nokuti pane nyaya mbiya. Atezvara baba vako iwewe. Pfuma yose yakabiswa. Vakabisa chine chine. inango handizivi kuti mari yakambobviswa yangaiko vanhu vakanga vari mumainda anga ndisimunhu Mwana akanga aberekwa. angasati Nokuti apa pane zvinoitwa pese pane kuchivanhu kana pane mwana imombe chete. Rubanzo. Ende pane mombe umai. Izvo zvinobiswa kumunhu wega wega. Mwana wega wega anobereka. Saka imimi apa hapana chatinogona kushandura nokuti upenyu ndehwako, upenyu ndehwako. Iwewe wabvunza kuti akubudire pachena. Saka ndikuda kubvunza nemibvunzo. Iwe mibvunzo mitatu, iwe mibvunzo mitatu. Takateerera ndichinzwe kuti wapindurwa here zvawakushedzera kuti akubudire pachena. Iwe wotaurawo then ndopachachiita. aimunzwa muitanga ndinoti wamudi ndosvika kupindura Pindura. Ufunwa waunjuzisa? ndachikumbira mangangobvunzese mitatu Ndini ndiri kurifarira. Saka ini ndati mupindure mubvunzo wabvunza. munosvika kurumba kwenyu indaitofungidzira kuti pane zvatakataura ipapo pacho patakataura uchiti wawana anoda kukuroora nokuzoenda kwawakaenda South Africa ndakafungidzira kuti semunhu maendero awakaita inyaya yekuti maybe wangawataura kuti wani muwaye naye ndakafungidzira kuti handisisina kana control ndokusaka ndakangonyararo uchienda saka inini ndaitofungidzira kuti matauro atakatita takatopedza munopindura zvabvunza mubvunzo uri kuti ndinosvika kupi ndiri kumba kwenyu kusvika rini ndomubvunzo pindura mubvunzo ina handisi kuti ndoda ndikupindure sei Mwanasikana ari kubvunza kuti anditi uyu agere kumba kwavo. Saka ari kubvunza kuti pamakamusiya ari anosvika riniko akalindirira murume. ini ndaitofungidzira takatotorwa nomumwe murume Manje akutaurira kari apa kuti akatokumirira. zvatova ndotoshamisi kuona zvokuti Aiwa ushamisike wakanga wasiyirani iwe pawakaenda kunomuroora wakamusiyira wakasiyirani kuti anomuchengeta anorara nayo wakasiyirani. ipapo mambo ndopandingatenda kuti pakapotseka Saka kana papotseka Takataura panozoema sei kana patanga papotseka. pakapotseka mambo ndaitofungidzira kuti zvandazoatira ikoko unoenda neshiri kumba here kana kuti shiri yatoruza inenge yatoruza yamhosva kana kuti anenge akupadongo kutenda unorova shiri anenge akatarisira kuchiya neshiri ndizvozvo saka iwewe une mhosva yekuti wakamunyepera one nokuti iyoyo ndeyako point one mumwe mubvunzo saka uchiri kupisa kuti iwewe uyu ari kuti ndosvika kupi kureva kuti ari kufamba nditi uchiri kuda nezvangu here kana kuti nguva kana kuti kwete nekuti nguva yenese yareba ndomubvunzo iwoyo ndakatomubvunzawo mubvunzo iwoyo aiwa iwochipindura ayo chipindura pamberi pedare nhasi ndiripo ndiri kukubvunza uyu auya kuzopotera kana makabvunzana kuseriko mindiro dzamakafanana dzakadzidzenyu muri maviri nhasi mamudari ini ndoda mhinduro yekuti ndizive kuti wongona kuti kwete isusu hatisi kufambidzana kubva patakapedzesera kutaurirana ipapo ko paukwenda uchimunyenga uyu usiku hwacho nepaunewa uri kumboenda here kunomutora
zvazvo mamwe auende kuchimuti unoenda kumunhu ndiri kukubvunza ndati pa7 years waberekesa mwana uyu wakamboenda here kunomutora kuti mboya kuno ndakamboita kangani handichatenderi mambo handichatenderi kuti kangani unomboruza pfungwa ineyo 7 years dzakawanda mambo tichitaura kuti wakaendawo kuno munyaya dzakanga ari kunopinda mabonde kangani nayo ndaitomboenda kakati wandei izvozvo kana 1000 times kwete 1000 chinonzi kakawanda kangani chinonzi kakawanda kanofanira kuti nhamba ipi inonzi kakawanda nhamba mambo zvinhu zvasingacherechedzi saka hausi kuzicherechedza ungokwira mwana wemunhu uchisiya uchibuda uchienda uchiita ukonoba usiku wamushorei ko iwewe washaya vamwe vari vanokupfimba nokuti inyaya yekutoti ini ndakangozvibata nokuti ndakaudzwa kuti murume wako achaita sei achadzoka tsikamasika tsananguruka vakaita kuti ndiri kunotsvaga kuti ndichazomutora ndoita seiomwezi saka utomugarawo ndakatodzikama inyaya yekuti ndotongovero kuti vaka vachachimutora nemwana saka vanyikadzini nyaya ipana patofunga vanyikadzini vamuri pachena kana vasisande mwana vanogomba kukuru pamberi pedare anditika mudai vaendaenda sei ndabuda nazvo zvekuti ndichiripo ndikahenga hapana chinhu ndakahenga mangwana vakamuona ane mumwe muchazokwira mudare namambo kuti mukadzi wavatorwa niki ava amai varoda kusunungurwa kana muchiri kuwanda mambo pajajimenti kudanira vamuri kuita sei vamuri kuita kana musisavade mowataurira chokwadi kuti handichaita sei handichada hozi kusunungura munhu kwakamonakawo indakamusunungura kare aiwa angosunungurwa ndakamusunungura kare takataurirana tiri vayo sokudanana kwatakaita takatomusunungura isu tazopindira sei kureva kuti pane problem zvawakaita zvisirizo kumurawo wekuroorana yakwakurasika umambo saka iwo kana uri kurasika ndiara anotora neta kurasika kwako muupenyu kurasika kwako kwane effect kumunhu kwako ende kwane effect kumwana wamakabereka taitofunga kuti tiri kugona mambo pataitokurukura tiri vaviri saka pamanje kana wazoona kuti manga musiri kugona chiona kuti action yawakaita ndio inonzi musu ndizvozvo iwe ndinoona kukurawo kwawaita pa uri kuona kuti kutaura chokwadi kudecidawo you are above adult franchise you can make your own choice ava kana vari kuuya vachizoti uya kuna vakubata roko kuenda neroseri kwemba hapana imba yamuri kuvaka inguva yako yekuti pane mibvunzo chete mumwe chete ndiwo mubvunzo wapindurwa wanga wapedza mibvunzo yako saka mibvunzo yapindurwa kuti yosvika kupi uri kumuramba here kana kuti uri what is in your mind ndikati ndiri kumuramba mambo zvakuita sokuti tanga tichiri kufambidzana ndoita kunge ndakumuramba nhasi handina ini ndanambobva ndakamuramba da iye ndiye akatotanga kutosumudza muromo iwoyo wokuti ndawana nhai mambo kutaura chokwadi kune mukadzi angatamba achiti ndawana chikomba mukadzi womunhu ona pandiri kuti wakakundikana kuti uve baba vari responsible wakaenda ukamumisa ukaenda ukarara naye ukamubarisa ukanyepera maparents yake kuti iwewe mwana uyu uchagara naye iwe ukazomutamba uyu akazoona ndiwo wakakonzera wanga usiri kurara naye kana dai paka pakaitwa zvimwe nzvimbo zvaiuyawo zvichikodobora kusema
nekuseni iwe wanga uri kutadza kurwa neimba yako wanga waroora kai zvakanaka-naka asi hauna kuita fulfill your duties. Did you? Handina. So who do you blame? No blame. Saka if you cannot, this cannot see now what to blame. Has his dress? The only two things is either you are in love with this one or you are not, or taura apa tokuchanja toziva kuti imba hapana urega kumudhisiva kupedzera nguva yake ndiyo yaari kukirema uko pamangani tuvana 3 or 4 iwe ndio katitimbirira saka iwewe chitaurira pamberi pedare nokukasika chivhare nhau yako dai iwe watedza baba vako varipo izvozvo tandika vabvunza wotaura wotenga usemoni wotaura woziva kuti is there any relationship pakati penyu here kana kuti hapana. Saka iwewe ndiri kupa mukana wekuti muno muchatiri kukutonga nacho ndeyekuti wakaenda ukatora mwana wemunhu ukamumitisa ukabreacha contract yako of marriage ukamushungurudza wanga chiziva iyo it's a charge. Kushungurudza kutaurwa kushungurudza emotionally and emotional munhu anoshungurudzwa zvemukati mehana ote kurova kana kurova asi mashungurudza zvemukati nechi mentally mweya wake nezvese. 2 the period ye7 years mumwe anakaita vana zvitora namama pavakadai ani vana 4-5 aitagara gore mwana saka time wasted. Yakanga isiri time wasted. Inini pandakanomuchengetesa ipapo kutaura chokwadi inini wangu mudzimai ndaitomuda. Handairoora munhu wandisingadi. Ndaimuda mudzimai iye. Asiwo kana mukadzi achisumudza muromo wokutaura kuti ndisununguro ndawana murume anoda kundiroora. Pane kutamba kunodare nemama. Aiwa, uko kutaura kunodare kunoitika. Kunobva pakuti aone kuti are you serious naye inoona kutaura ndikati azoprova kuti no ndisati ndandipe mukana the last chance murumo kana achidida kutaura pamberi pedare kuti anondida vachipedzino time vanokisi zakawanda apa pari zvinhu izvi takuda yanhasi manje topinda nepapi kumashure kumakashungurudzana zveshuwa kunhasi haisi kutoti takatovhara chaputa iyoyo zvokumashure zvoti akutotangidza panyowani. Amuchamuda kwete kuti handichamuda akasimudza muromo wokuti ane mumwe murume ada kumuroora akasumuka makore 2 akaenda kujoni ndaitofungidzirwa kutoti inyaya yokuti ave independent ndokusaka asumudza ndosaka azvisumudza kuenda kujoni. Danga ari mudzimai wangu akauya takawirirana and dai handaimutendera kuenda kuSouth Africa dai akatondiudza kuti ndoenda South Africa handaitombomuteendera kuenda kuSouth Africa nokuti ini ndaimuda. That was 2018. 2013, 2023 to 2024. From 2018 to 2023, abanda pasina communication pasina chi. Basaida June 2023 makutoka case iyi hanging case yakutoka kai. Yekuti wasaenda uku. As pesa pasina communication which means mama kamuhenga. Anditi. Kasi tare nemove direct. I'm sorry changani. Mamuhenga kuva yakareba. 5 days is behind. Mama kamuhenga 2 years zasenda South Africa. Those are mamu zakosha. Handina kumuhenga mukatasa makore ese taicommunicate taitotaura tikapedze nguva nokudzokeredza mashure nawi yapera ndikuda chiti chinhu ndikupa mubvunzo muchete webvunza ndikuda kubvunza pachachipedza. Nhai baba muri kutsanangura kuti mukadzi uyu akakuramba yanditi kana kuti akati ani chikomba nditi mirai baba panga papera nguva yakareba sei mukadzi yaenda kumba kwake kuti azokutaurirai kuti ani chikomba
That was end of 2019 or 2020. 2019 kana kuti 2020 anditi kureva kuti papera gore kana kuti 2 years masiya mukadzi uyu kuvabereki vake ndizvo manga mamusiya kuti aroorwa nevabereki vake here kana kuti imi ndima amaroora mukadzi ndakatokumbira kuvabereki vake mira ipapo imimi kana maroora mukadzi munoroora mukadzi kuti aende kunogara kuvabereki vake here kana kuti mugare naye iyo yanga yaarrangement yangu nevabereki vake ndakatokumbira vakanditendera right tiri ipapo ari kuvabereki vake ikokoko maita zvaimugutsa here kana kuti panga paine mukano wekuti panokwanisa kupinda vamwe imimi motsvaga nyaya chete yekuti makaroora ndobva maisa munhu kuvabereki vake poitika zvinoitika mowana chete pekuti motsvaga nyaya yekuti mukadzi uyu ndiwane marambiro sekutsanangura kwamuri kuita mudzimai uyu 2018 kubva ndichiroora taikomuniketa ndichitomupa update madzingirwo ese 4 years ndifunga takaita 4 years nyaya kusvika 2022 ndo padzakapera ikadzino pane pamwe pacho tinge makaisane navo asi pari panoda tindikuonesa kuti mukadzi murume kana muine vamwe varume muno kana mii vakazivana ukauya ukada murume akakutora akakuendesa kumusha kwake ungosiya vakadaro imhosva saka imini iwewe nyika dzino mhosva yako yawakaparapa ndiye kuti wakashungurudza munhu nekumunyepera uchinatsoziva vamwe kuti unemwe mukadzi aripo zvakazoitika nokuti basa rizopera zvinoratidza kuti wanga uine uyanga muri iwewo muridzi kuupenyu hwako. You are cruel to yourself. And 3, mwana wamakabereka achatambudzika achakura achiita unge nherera nokuti apa you are fast enough in saying saka zvakapera anga ari kupi nguva yese and yet uri iwewe wakakonzera saka iwewe wafana nemunhu uyaenda kunotenga chingwa musitoro chingwa chiye wese achiturika pamuti chongoora ndio zvawakaita iwewe saka uyu munhu asiyana nechingwa saka iwewe chinditaurira sekumhamwara kwawakaita nenhau yabuda murume wako akutaurira zvaataura pamberi pedare wanga uchida kuti iwewe ndikuitire chii? Inini ndanditi kana ivo vasingakwanise kunditora nekubhadhara zvinhu zvakasara mumakwiri wondibhadharawo temu yangu yese yandakavakuita. Okay, saka wanga uchida chii? Ndinoti nepunishment yavakandipa kundipa punishment. Ini ndakubvunza kuti taura zvauri kuda pakushungurudzika kwako kwawakaita. Ndandotonipe mombe 4. Saka kana vakupa mombe 4 imba inenge ichipo here kana kuti imba hapasina? Asingatamuruka vari kuita uchitanga takarafana ende zvikutotishamisa nokuti ndabva kuSouth Africa kwachena vakatondiudza kuti vanoita vanoda kutotitera imuma kutomudana musingati zvekuita vana vane kuti yakawanda ndopatoda kuti varachiti kuti imba iripo here kana hapana vakati South Africa vakati zvekuita unonditenderere mama kuita sei? Mbondi kuti mundipo mukana timbokurukura nemuimewanda kupai mukana panibvunza naye haichida kukumbira tipe mangwanipo mukana wo1 week tinodzoka kudare timbonyatsokurukura teerera zvandinoita ina ndipe mukana yakadaro mikana yandinopa muno ndeyekuti kana uyu achari kukuda iwewe uri kumuda here muda pachena nokuti akunzwa mudhara uchiita segondo haya kana ndipe mukana ndati uri kumuda here uyu amai vanhu vari kukuda ini nandisina kana dambudziko naye auna dambudziko naye dambudziko rangu ranga ringori ipapo chete pokuti
okuti anoenda Joni 2 years here nya chiterera Zvinobuda mudzimai. Okay, chiterera dambudziko rako rinopera iwewe. Kubva muno handiti wanga une mukadzi wewe. Una maiguruka. Ndi wanga uchirara navo. Uyoyo anga ane mararamiro anga achiita. Anga chisitavaka. Saka iwewe manje makuenda munoitwa DNA test kana munotestwa ropa. Takatozvitaura zvese izvozvo. Chiterera ini ndiri kukutaurira. Iwewe wakararamira nevakachirara navo nekwakararamira nevakachirara navo inda muchidzoke kwachiremba ropa rotorwa reuyu roonekwa rakanaka ropa rouyu rotorwa roonekwa rakanaka then upenyu huenda mberi. Saka kana muchibva muno mudaro iwewe claim yako yemombe 4 enda angaigamuchira asi sezvo wataura kuti uri kumuda iye watari kukuda. Saka apa ndinokupai 3 months. Iwe ungakumbira 1 week ndizo. Ndokupai 3 months. Asi mukadzi wa uyu haasi kuenda kunogara nevabereki vake. Mukadzi wako ngaatoziva kuti mainini veripo nemwana. Andiwa zvinzo? Uyu akutoenda pamba kana muri muimba imwe chete munenge muri kusheya vese vakadzi vavo munobikirana ndimo munogara mwese. Andiwa zvinzo? Mukarovana mukatukana mapurisa yangu ndinawo. Mapurisa ya mambo zeterapi kana makurira zeterapi ndinoshedza ani. Saka kana muchigona kupakurira ipapo munenge muri mikono. Saka pakubva muno iwewe sezvo wataura kuti muri kudanana iwe chibva pakati apo mupurisa chitaurira naye mazwi enyu kuti mutaurirane kuti mukuba iwe taura kuti mukadzi anopuwa komandi anopuwa komandi mukadzi kuti kana mutupo waanoera mutupo unoti takubva pano tichienda kumwe. Handisi kuda kunzwa kuti ari kuenda kuvabereki vake nokuti havasi baba vake vakamuroora uyu kana kuti baba vako iwewe. It's in between iwe neuyu. Sakapo mutarisi usatarisi kumwe chitaura iwewe chitaura mukadzi wako sori ndanga ndichikufungira kuti makore 7 aya wanga uchi uri mukadzi wevamwe. Saka sisi uine chungu neniwo kunoita kuti ndiri kukuda ngatibve pano tiri kuenda kumba. Ndozvo ndinoda kunzwa. Mapurisa yangu anoziva achiona kuti imi muri kurarama muchibva kupi nekupi. Vacha ndinovaisa vanoongorora. Saka kureva kuti sunganwa apa unataka haki titarisana mutarisana titaurirana ipapo sezvo wamatika kuti ungokuda panze kunotaurira taurirana vanhu vari pamwe vese vakatarisa mutaurire kuti aiwa ndakatikufungira mweya wanga wapindirawo iwo mukadzi wotaurawo kuti aiwa zvandaitaura kuti kunokwane mumwe ari kumira ari kuda ndanga ndiri kuda kuti ndione kuti unorudo neni here asi sezvo wanga uchiuya usiku uchindinyambira ndaona kuti unondida. Wazvinzwa? Chimutaurirane taurirane chitanga hawiripo ndeyekuti pane zvinotambwa nazvo. Tamba uchiti waita chikomba hazvitambwe nazvo zvamuchose. Ndinokuregerera asi zvinonetsa kubuda mupfungwa idzodzo ngatinyazotaura ndiri murume unoenda Joni 2 years nya hazvina kana kuonekana, hazvina kana agreement. Tinogona kumbokupai benefit of doubt. Ndinokutora kumba kuna mai guru ngatigare takuudza chokwadi. Kumba kuna mai guru hauye asi ndiri kukupa pako pokugara
kwameguru ndekwameguru hakusi kwako ndochokwadi checho chakanaka tisade kunyeperana tichifadzana kuti ndinokuti unouya kumba asi kuda kwenda kwamaiguru akuya kwake ndopedza nguva yako iweyo chaunokumanisa kwake maiguru achiwo mamupfimba uno kwameguru uchakura sutkesi yako uchienda nayo kubedroom kwako anomupa bedroom yako apanzi kwako tikutsvaga pano pedu pekuti tese meguru anenge achiti ndepangu saka anotifanira pake panoti ndepangu ndekwedu asi anenge achiti ndepangu uyu anenge achiti ndepake ndizvozvouchabvira pake paanotiwo iye pake saka vakadzi vako uri kuenda naye uyu unomuratidza iwe nhamba kuno dzekuofesi unotaura then pamunenge makagara tisati tasumudza helicopter yekuti ana atezvana vatange kuti toda twedu tangaima vaone kuti makagara nerudo mugere zvakanaka anditika mukarovana mukatukana ndesaka ndiri pano padani ndinoya kuzokutongai futi chizokuripisai nokuti mambopfuura nepano ndikakutsiurai saka chakuda kutarisa kuti mwende munogara zvakanaka munodzoka after 3 months iwe uchiya uchinditaurira mugariro wamuri kuita iwe uchiya uchinditaurira mugariro wamuri kuita hapana kutiza bedroom amai baba vataura tauraiwo zvamuda kwataura baba ndinoti sorry nekuti mukuti ndakaenda kusouth africa asina kuudza asi maendero andakaita ndakakuudza kuti ndikuenda kusouth africa chitaurai position iripo izvozvo magamuchera here kuenda kumba kwomurume wenyu sezvaataura kuti hatina kurambana ka ndozvamamuchida kuziva saka paimba yenyu iripo tozosaka vanhu wa 3 tonzva kuti muri kubika sei kumba ikoko ende wewo pinda mubedroom ende rega ndikutaurire iwona ngwarira because varume ava vanokwanisa kutsvaga kutuma zvimwe zvivarume so zvokuya zvokuraura kunezokukutesta saka werambirira wazvaka be yourself saka ndofunga ndizvozvo imba ngainoda kuiona ichifuta Right, next number is